Parikuti musadaro. Kutasi. Aiwa, nasi muripo ngatambotora nyasi zvairi. Handiti chimbonesana panapa. Zvanyanya. Wataura kunozoku. Chicha nyanya. Urusungudza vana vana. Iwe ndakarora iwe here. Aiwa, zvanyanya. Kunyanya kutasi? Aiwa. Volozo. Nyaya dzako dzawakataura kwasekuruka dzakutotangira pana chimbobva. Simwana ataure muchidzira. Muntu here. Murere. Chitipeka mari yemuriyo. Mimi futi mune dzenyu dzamataura futi. Ngwagwa mbutse mari yemuriyo izvo. Zvitaure. Aiwa, ari nyaya dzako dzamataura kwasekuru. Zvitaure anoisa aripo. Taura kuti sekuru. Pamusoro uyo kwasekuru pai makati chi? Ndisekuru wapiwa. Makati chi? Unopenga here. Zenya yenu. Yo, andimuna nongodaira nyaya zina basa wazinzoka. Chipapana ndawo mapurisa asuka. Musadaro mwana kani. Musadaro mwana. Achasuka kuchiri kupisa. Chule. Yakumani. Iwe chamwari, marika. Wototanzi mari muriyo. Tiketi rakajikwa neLiverpool nezuru. Saka mukundudza kuti pana patodya Liverpool here. Musa mchibeta. Nei, basa vari kutsvaga. Chitipai mari yemuriyo wacho. Wakuti taura zveLiverpool. Nditsvage basa nyika mune masanctions ausuzonoti nyika ine masanctions. Basa rere nona. Unokiya zvinandedzera NOP makonji. Muwane mari. Yakumani. Kuti ndongosera muri ku neLiverpool. Ndo zvatinodya pana bese. Zvacho tisaite sekunge tikuita tikufosa namundu wazinzwaka. Yo tore nyaya dzako. Kusungudza gogwe panapa. Mababa wakandirova iwewe. Anokozera divorce. Iyo zvanhu vese urofunga kuti akadivorce. Akaita kuti aro mamba manti ndiwe. Wakasaina kudhara idivorce. Saka wakanga wakaplay mamba merewe. Mamba wakutesi. Ona kwaplay mamba. Somene panapa mu. Andii. Ndo anobva pana. Ndinotodzika midzi ndiri pano. Ndobva panapa ndimi. Mchembera wabva panapa. Yoga. Chibe matipo mari yemuriyo tinoenda kuti. Musati mabudu. Yes. Yo nyarare yo. Asi mukadzi wangu panapa. Ndokuchengetawo zvako kana uri mumwe. Ndangotaura. Imari muriwe. Ini gogo mune 50 years. Ibva panapa mandiwe. Stupid. Ndochi naiko. Chikuita sei? Haikwana muriwe imari. Murongo maveji. Murongo murondo. Imi chechitodo chibude. Iwewe ka wakonzera divorce manje. Iwewe. Tongo divorce aka 1. Divorce ndiani? Pana handibve. Ndinotodzika midzi ndiripo. Iwe ndochatoisa mahembe dzako musaga ukarwa gate. Yewe. Ndiripo ini. Pane nyaya dzakawanda dzatonotaura ipapapo. Dzeshi. Urudziziva. Yo ungobva pana posiyana nini? Ini pana handibve. Iwe ndochatobva pano chienda. Ndienda. Pano. Amen. Kodoti ndiendeko. Izvo zvekutamba nazvo. Chitoni yacho ndei. Hapana ndozonyeza. Ndibve panoka. Ungatotanga watombondosumana tete. Kuti chi? Kuti utaureka kuti nyaya. Toenda kwatete wacho. Tongoenda kwatete wacho. Toenda. Ndakati tuswere tuchinesa zvinhu zvisina basa. Tongoenda kwatete. Ndabviri kukumbira mari yemuriyo ndo yaungandibvisa. Mari yemuriyo kuti aseko aunondorova mambama iwewe. Ati ndo wakazvikonzeresa. Konzera kuti? Kuti ndikuropa. Chanoitaura ikoko. Kwatete vako ikoko. Handi mari yemuriyo waramba. Kwatete vako ikoko tongoenda tonotaura nyaya dzacho. Ko dzinotyisa iyi. Kwatete vako enda kutogadzirira. Ndinana chombotaura chimwe newewe. Saka patakutoenda munotongwa. Yewe. Uona kayo ndakudaidza panapa nditika. Silvia pane chinhu wani chatoda kungodiscussa 2 minutes anditika. Chisazoita kuti chisaputse mbedu. Mangwana wozinzi zvepamuroma ndidi. Uri kuona tichadzingwa dzipa dzinokwana kuita 3. Ino iyi yaye chifo. Nekuda kwechinhu chimwe chete chawakuita iwewe. Anditi chandoda kuti ndikutsure ende kwatsurwa wobva watsurika. Anditi nyaya yako yekuti kana tiri mubhedhu unoita kunge munhu ari kurumwa nemasosve kana kuti ndiri kubuda rize zvekuchema kuita noise imwe yekuti ndotombofunga kuti pamwe ndoda kure ukasvetuka ukajamba ukaenda ukaita sei tinoita mwana wacho sei uchiita zvoti wajamba wadai asi iwe napros unonyatsondishurire rewe akudi ndati unondishurire rewe ndo zvaungandibvisire mumba uchiuya uchindidedza kuti utaure zvisina basa zvomurume mukuru washaya zvekuitere saka pano ndikupenga ini asaka ndo zvaungandidedzera kuti heye mazvozvichi inzwa ndoda kutaura chokwadi anditi nyaya isi mafanisi anditi andakuti izvi ndoita basa kungodzingwa manje ukagotaura kuita sezvinonzi ini ndiri benzi stereki ini ndiye ndichidedzeresa kwa iwe unenge usiri kujoita kuburitsa ziso ringi rare red ndinoshayana zvekuitawo
akana ndego kana ndanakirwa ndotadzawo kunatsodedzeresa aiwa undidzikisise voice ingoni kana vatambi webhora akagohesa chekwanonowira kwakaro aiwa unengozonyanyawo nhapurosi paunozosvikawo pacho panenge panyanya chinzwa zvandikutaura panapa ndatimba ndechifuwo ukona tikadzingwa pano nekuda kwemapenalty auri kuita iwe apa watobhuka mechi manje nhasi ndinotoita iri mhere chaiyo nhasi ndikutodedzera iri mhere chaiyo utoita mazispika akadai so nhasi kana saundi yaanoburitsa yaishoma pane yandichaburitsa nhasi saka bheta kubaya kubaya kupi wangagara akazvironga nandichitozviziva nandizoendo zvangu wandidedzera panapa dakunoti nyaya chaichasvika izvi ndo zvandakuchida kutiona nhasi chaiye landlord ndiye achabva pano pana handibvi nezvangorutara zvekuti kukuda kuti ndibve pai handisitoboda kunzwa zvese izvozvo wagara wakazvironga nakosi unoziva vanhu vanotobuda kuti pfungwa pamunhu toda kuuraya munhu ndikukuuraya kudii kana ndinakirwa ndotadza kudedzeresa nhasi ndinotodedzeresa nhasi nhasi nezvakakudza nhasi ndikutoita ruri rwiyo unobaya iwe enge ndiri kutonyatsa kuchemerera nhasi wakajedzwa sereke uri bwe munhu zibonga ndo zvaungandidedzere izvozvo komulizei Banguri. Matitsika masikati akadai. Kuri right yako? Aiwa kwakanaka. Mapese nyaradza something hai. Kwakanaka banguri. Wait, small. Pause kuti. Sylvia. Uya vaenzi kuno? Varipo zvavo. Matichanyi. Ngoende aripa. Sure mnomboro wako. Kutomwa mwana akatofa. Na yo COVID. Demakore. Atete. Nani zvoke? Komana. Tatsiko masikati ana. Natambuswa. Ndona. Tichitanga tauyawo. Ndaya nawo kayoba munyanya. Nzisha. Kumba vasikurara. Vanouya kunze kwaedza. Kana kumena ina kwisina kana matochi. Kuda pamwe wakagadzirwa. Saka ndandatouyawo kuti wataura kuti pamwe ngatiudzose vanhu vakuru kuti chii. Koza hapana yangu usisina hanzvadzi mubedroom. Yowe. Asi nai bamnini. Zviri kutaurwa namainini ndizvozvo here nai vedu? Tete ndikada kukudza nyaya dzacho ka. Munozopedzera panyara ipapa. Kozi dzimwe nyaya dzacho ziri kuitika ipapa kapa. Patoti imwe nyaya yavholoso muzukuru vholoso. Aiswa. Kuvholoso kudii kwake? Awadi. Mumba mangu mune zvinhu zviri kuitika zvasiri kuona chete. Asika mainini vane nyaya vari. Akareurura vholoso akati ndinochivambwe. Nedzimwe nyaya dzacho dzakutoitika izvozvi teteka. Panonetsa. Kupi divorce. Inzwaika pamnini. Ava vari kutaura kuti kumaina hakusina matochi. Saka kureva kuti ivo vari kutaura dambudziko kwamuri. Imi muri kutaura yavholosi. Zviri kumeka sense pati. Yavholosi itori imwe. Pato inenge hombe itoripo ipapapo. Kuna tipiri. Namerenzana dzingwa dzimbanganiko. Dzimbangani dzatadzingwa merenzana. Zvenyimba mukuru nemitete. Haiwa hazvinombomira zvakanaka kumbo. Kochizvo. Tadzingwa dzimba izvo zviyatagara ndechisevhini. Tokoma dzingwa futi ndechisevhini. Munoreveini. Nditokutaurirai usvarapo. Hanzi inyaya yeko. Patangoendera pabonde pese zvaanotaura zvo zvakawandisa. Ndauraiwa ipapo kani wazodikwa iwe kuti ameno aiwa nyaza dzakawanda komana akajabhiroko adiko adedzera maletoti akuti ainzi muta nezi pana pamusana pamunhu ndogara sei tidi basi reu imi ndimi tete vanhu taura kana ndo dzimba dzacho zvinai dzimba dzekudiko nai tete ndichidzingwa tete ndinenge nendanakirwa nai vedu we ukota unga ameno ngori kuuraiwa kana ndi saka ndo zvamatofambira mese kudai tete munhu kuti anga aitwa nebanga apata stove aita sei ambonosiya abata poti yemwana kana ndimi mvura chaiye kunwa ajambira abata uko tauraiwa tadiko wasvika ipapo papi pandasvika nai tete papi pande ndasvika tete zvenyimi anenge ichizonyanya kuitisa kwacho anozosvika
kusvika pamwe pacho saka ndotadza here ini nai vedu ve ndodzimba dzachozvo nai chete zvinhu zvose musangotsinira izvo zvisina basa ndadiri panguva yakoma vamnini nyaya yenyu yakanaka chose yamauya nayo namainini kuna tete handiti asi wauya kurong person handifunge kuti tete wako vanogona kugadzirisa dambudziko ramuri kuyana koma kuti kudiko zvenai murume mukuru napurosi une pamuromo ndiri vanhu vauyawo kuna vatete une pamuromo napurosi ndotovataurira kutaura kuti kudii kutaura kuti handi maona ndakamira pamasvika aita achitotukana natete vacho hanziko tadzingo dzawanda yatoye chifo yataona napurosi unongofukurawo saka hapana zvauri kuita ndo rudzi rwavo vanhu noizi hazvitobude bamnini hapana nyaya gai ndiende zvangu nditonosuka mapureti kusero aiwa kuti mugazi hazvichaita imini nai bamnini mukateerezva napurosi une pamuromo ndatoinzwa ndanzwa kakanyaedza napurosi ane pamuromo mukada kutomutedzeraka hamuvake aiwa rudzi rwenyu tichangotira kuti tingotoro kana piro tovhara kana chihembe zveshuwa fange urisa napurosi murume une pamuromo zvake tete apa pasi pamuromo papa muromo papi chaipo chaipo aiwa kuti nditozouya ndichitaura kwamurimi kana kuya ndakarara ndodhakwa hangu ndongopinda mandorara nyaya dzemunhu stress maini ipiko maini yakanaka iyi uchi vega vega but nyaya idzodzo wabata paviko heye kuita seku tikazonyarara yamhosva aiwa kwezero rese tete rinovatete kuhameno kuti torikwa kukomara ndekuboche wandiuraya watsika pambiko aiwa denga racho haridaro handimungoti kudenga kune zvakamainini mutowedzera volume chidinichita zviya zvamakandidzidzisa zviya kana mamuri pa50 ichitosvika pa200 aiwa apa ngwani hazviite kana zvadaro kamwavaka mishe yenyu because kudzimba dzevanhu kudzingwa kuti ndokuti mutengo kuteerera kuti asei atonetawo nekuroja ndokuti atenge aiwa apa ngwacho kana zvatodaroka hazvitoiti because mukona kuti chiitete pese patasvikira nadzimwe hatina mushe wedu watone ndowedu izvozvo uzvo musina akanditeerera navholoso yohwe akandiromamatamesa akazvimbai kurwa nemunhu tapinda mba macho oraiti wandidzika kune vamwe vanhu vasingaitenoi ngatiitewo zvakanaka kamurunyararo yemurudoka hachada yohwe vandibata kuti aiwa pavoluma amnini nyaya yenyu ende ndikuinzwa zvishoma kuinzwa ndainzwa asi